Mhuri yeZimbabwe, pane nyaya yakatenderera mazuva apera pachinzi ZANU PF iri kuda kuzoenda kunoobserva maelections ekuSouth Africa, vamwe vachiti rumors, but pane munhu weZANU PF akatobuda achiconfirm achitaura nyaya iyo. Nhasi hatitoda kumutaura because mazita mazita vanozoita hasha vakuti iwewe everyday uri kuzongotibatanidza mazita edu, but imimika vanhu munhu iyeye mukumuziva, cause ndakatouya ndichitaura nezvake panapa, ndikatotaura, ndikatobuditsa zvese zvaaitaura panapa, ndikakuratidzai. So this guy akataura izvozvo, he ane surname inoperana naMoyo, Moyo ikoko, but munozopedzisawo mega, munozomutsvaga that guy. Ndo zvaakataura, mashoko ake akataura. But nhasi panapa pane imwewo political party yakabva yanozvioposa because vanoziva kuti ZANU PF chii. So nekutya kwavo ZANU PF kuti inge ichipinda muSouth Africa kunobatsira, vane zvavakazoita, anyorera tsamba. So pana South African Independence Electoral Commission says ZANU PF has not been invited to monitor the country's forthcoming general elections. Responding to the opposition African Transformation Movement concerns over ZANU PF's interest in monitoring the elections, the commission assured South Africans that ZANU PF won't be among regional observers. You see, because vanozviziva kuti South Africa ikangonzwa izvozvo, vanogona kutopisa matai, vakutovhara road, kwakutoitwa maprotest, mademonstrations, potse potse, kutonzi election racho rogona kutonzi rakutopostpondwa, because vanhu muSouth Africa vane zvivindi zvekuti tikada kutarisa vanhu ivavo, dai zvivindi izvozvo zvirizvo zviri muZimbabwe. Alright, muchidimbu tiri kuti Zimbabwe yange dai yakasunungurwa kudhara, but nyaya iri panapa, mhuri yeZimbabwe, ndeyekuti ZANU PF yainzi iri kuda kuenda. Pana vaitobhostana zvachiti tikuzoenda ikoko, tatodedzwa, toda kuti tione kuti he vanhu vedu, he isusu neSouth Africa tiri one family. Vari kunzi havasi kudiwa ikoko. Kana vari kutoendawo, vari kungofambirawo kunoonawo kuti vari kuita sei, election rava richiitwa, but kuobserva election vari kunzi havapo ipapo. Ndo payasvika nyaya yacho, mhuri yeZimbabwe. Kune vanga chida kunzwisisa kuti chii chiri kuzoitika, because vanhu vakawanda vanga vari kubvunza kuti chachiri chokwadi here chichi and stuff. Panapa iri kuconfirmwa kuti kunyeba. Ukazonzwa munhu achikuudzwa kuti ari kuenda kunoobserva election ikoko, hameno anenge achinoobserva election rekupi hapo South Africa. Hakunoko haasi mafanis.